madokachere wana Mhanduwe tauye nunhau dzomanhoko dzozwa ruchishanu mwedzi uno wa Ndira. Totangira kuBeit Bridge uko wana weZimbabwe wazhinji nozuro wakarara pazambukopo waribe kupinziwa munyika yeSouth Africa. Izvi zvaita kuti wazhinji wanetseke nokuda kwechirwere chodziwa mupengo chinofanira kunzi wanhu vanofanira vakataramukana. Idi zvinotorwadza nokuti ukuSouth Africa wo wanenge zviri kuvaremera kuti wapinze vanhuwo pabodzipo apo vari kuti vamwe wavo vanomapepawo kunyepera kuti waribedziwa mupengo iwo wainharo. Idi katori kanyaya kari kega ikako. Mitengo yemafuta dzimotika yakwira munyika, yakwidziwa kwese kumari yokuAmerica pabodzipo nomari yomuZimbabwe. Mari yokuAmerica dhiziri rakuita iro $1 nomasendi 23. Peturu iri kuitawo $1 nomasendi 20 kubva pamadhora rokuAmerica ro $1 nomasendi 10. Izvi zvatoshamisa wazhinji kuti kohoko kokwidza mapfutayo kunyangwe inomari yokuAmerica. Tinomufaro kunyepa kuti shira chirusa mhuru wokumasvingo ari mudzidzisi aburitsiwa mutirongo nyasi apowa mutongo bhero womari inoita zviuru 2 zvomadhora munyika medu muno. Mapurisa nyasi adokerera akaita kuisa mupfigwa munzvimbo dzakatenderedza maguta. Guta reHarare kumabvuku nokuchitungwiza vanga vakaita kusosera zvokuti panga paribe kana kupfuura. Vanga varibe basa nokuti una mapepa chere kana una uribe. Zvaita kuti vanhu vazhinji vanoneke kuenda kumabasa kwawoko. Vazhinji wazosvika kumabasa nguva dzokumwa svutugadzike dzatokwana. Idi zvinorwadza daita waitawo zvinhu kuti mangwana waite vanhu wareke kupedza nguva wari mumugwagwamo. Mukuita kwamapurisa kunonyadzisa nyasi mumwe mupurisa aponda kamwana kano mumwedzi mupfumbamwe wekuzvarwa. Izvi zvatorwadza nokuti anga ari kuda kuzvindikita amai vakamwanaka. Zvabva zvaita kuti apotse mhonya ikabva yaenda pakamwanako. Idi zvinotorwadza zvokutoti vamwe vanga vari kutoti dai mapurisa ayo aendewa kun'anga kuti anyatsoripa zvezvino. Idi zvakaoma mabi angu. Tinoramba tichindoti hurumende yedu dai yafunda kuremekedza kodzero dzevanhu mukuita kwayo basa rayo. Kuno vanhu vazhinji wakati kuti wanguri vari kutsvaka nzvimbo dzokuti vaise hama dzavo dziri kuhwaritsa. Izvi zvinotorwadza nokuti vazhinji vamwe vari kutobhadharisiwa mari inopfuura zviuru 5 zvomadhora okuAmerica kuti warapiwe. Idi zvakatooma hwendo huno. Kwaino vamwe ukahwara itori kadzionere kushamba kwaari ega. Unotoita sechironda chogoso chiribe kana nosongoridza. Mune imwe kutenderera kwonyaya, hurumende yareketa nyasi pokare kuti vanhu vari kuda matsamba okuti vagobvumiwa kutekaira panguva yeGumbiri vakufanira kuti wapiwe matsamba nemapazi anoringana nomabasa avo. Izvi nozuro wakanga wamboti bazi rehurumende rinoringana zvokutengeserana ndiro rega richange riri kupa vanhu matsamba acho. Idi zvakatooma zvenyika yedu. Tinosaya kuti vanenge vambofunga nopai kuti vagoreketa masoko akasiyana siyana kudaro mukanguva kapfupfupi kakaka. Tiri ngedu dzopasi rese. Bai kuDubai wanogarako wabvumiwa kuti wabenhuke kusvikira zuva rokupedzisira romwedzi waKurume. Kwayo wanga wamubuda munyikamo nomwedzi isingapfuuri 6 wakutendewa kuti wagobenhuke kunyikako zviribe kana mubvunzo. KuChina akatanga kambani yoAlibaba anonzi Jack Ma achiri kuoneka vanhu vagofungidzira kuti hurumende yacho yeChina ino zvokuita
tsakati kai kwokacheche. Izvi zvaitika mushure mekunge awati aburitsa masoko okuti hurumende yakuita kuti atadze kupfumvura zvinhu zvaari kuda. Idi zvakatooma, hino kuti zvichagodini pamberipo tinoimba kuti achaboyeka. Gumisira muSouth Africa umo nyika iyo iri kutadza kubata vanhu zvinhu vari kubenuka kubva kunyika yeMozambique, Lesotho pabodzi noZimbabwe. Izvi zvatoita kuti vamwe wavo vagare muzambukodzo vari mazuva kana anosvika 3. Vamwe wavo vakutobatira chirwere chodzihwa mupengo vari mumazambukomo nokuda kwokusaya kuningisika kweutano imomo. Idi dai waita zvinhu takadaro mabi yangu togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.